Pinda tona. Kodano na kamwana ka. Kapi gacho kuti kwa. Ane kamwana kutona zona. Mata. Kandandi. Varozorifamba kandoedzo yanzi class yene pane chimodho kwane doli. Wachipira kasmoko. Bongo, pera vira matamba mano. Kokonza ngoma ere ndandiri pa Jamaica ka. Ndalaidwe. Vado moropa mtatu umwagulezi akufamba mazibana. Ene tudonge mpava yalwe. Vando eti marasta ke. Marasta kupi abero moro. Abata jendika. Kopushiri lapika ora fitiri gai. Panopano nati. Iwe ukatochinza moto basa rikupera panapo iwe. Unzwa. Maya. Dachini moto yewe sota mota. Sota buda rubuda. Ndo chaizo ndo zvedu chaizo. Batu yeso. Ewe unofana kumbo tsvaga zvimwe zvokuita ndeti. Ya, risiri basa iri kai. Ya, risiri basa rakuita. Ya. Uza nezve. Nini? Ndinoza kubata vanhu nguzi patenova. Ndisikankira. Ndozvinobatira kamungu ati mizimba kusima. Mana ndaita uchichema mana. Kana timbobaya pose. Wena chema che. Chaitika njoti pane kwandiri kuenda mina panonzi pa prison 2. Saka anyatsopaziva. Saka ndachikumbirawo kana pane ane foni nemara mana ndikukumbirawo ndoda ngofona wandiri kuenda panditezi vandichungura. Ndati kutanga ndaona kuti ndine Airtel. Karipo ngoma petu kakasara kai karipo. Ndati uno ndakazombofuna. Mara mukabatsira mana kwasi wandarwaenda neta wako. Ya kari. Munhu waMwaro. Mvura ere mvura yekuno. Fana ayonjera mvura. Mvura isikubatika chama. Fana zani. Ayo skanki manya skanki. Saka nasonaisa mota. Because kabebe kacho kastoda kutovingwa chaicho. Yelo mkoma John. Unoona mwana. Yeah. Maswere pale pandakumbira ka foni ndakutosvika pandasvika panonzi pa cable. Anzi pa makebeli. Saka mundichungura koziponda tekukumbira. Sota mura. Aiwa. Mati. Mwana panowonekewa. Barika munhu katsotse kada kurohwa mani. Anomanya. Anotraya. Arikatimboona foni yangu mai. Foni yangu. Apo wabroka machimokuya uchona sei mani. Apa mwana. Ndichachitora. Aiwa.